panguva ini vanhu vobuda vachiti enough is enough, zvatakasangana nazvo zvakwana. After vaona another statement rinobuda rekusekurita pasocial media for the municipality of Marondera, rauya rikabrika every citizen vanyatsokuona kuti uku ndo kwanguva kubira kana kutorera vanhu mari. Sanapinda mashoko achishamisa vanhu awatoshaya kutoti these guys kana vachiisa mitemo yakadai nemapublic notice vange vamboconsider zvinhu zvipi, vange vachimbofungira. Sanapinda mashoko amudangirwa panapa ndopainoti subscribe or like out on the bell kuti mudapende ikuzvo vanoposta this statement, this secular munokonasi public notice vanyora vachiti municipality of Marondera wishes to notify all bicycle owners and cyclists that they are required to pay an annual bicycle fee of $5 per year. Ndo mashoko ari kubudikira vachibva municipality of Marondera. Vatikuna panapa vanhu vanguya vachiti these guys vangoda kungotorera vanhu mari, kungoluta mari dzevanhu. Tona panapa vanhu vanoifumira this secular nyora vachiti vanobuda nyora chiti matsotsi akanyanya kumazezuru makuda kutanga kubira vanhu ka. Vanobuda nyora chiti enough is enough, kujairira vanhu chaiko. Toona people they are resisting and they are being shocked vachisangana nethis secular rekuti kunzi mabicycle owners mukada kutarisa kuti people who own those bicycles vanhu especially kana kuri nzvimbo dzakaita sekumarondera vanhu vanenge vasinanyatso kubudira, and now the municipality is now demanding a $5 payment each and every year. Mashoko ari achishamisa vanhu vanyatsokuona kuti this is daylight robbery, kubira vanhu. Mashoko ari kudajurwa panapa nemacitizens vachicomplaina pane this public notice. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu tudze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.